Kwedu noMabuja tauya nhau dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waZvita. Tikaiti kunyepei tiri kufara kuti aiwa tiri namasi yakajiwa zvisvinu kumativi mana. Tikundohwadziwa kutoti wamwe waribe kuija zvisvinu nokutoti wakanga wakaita kuita kunamatirana imo munzvimbo dzinotorwa mapasipoti munyika medu. Zvakaita kunyangara chaizvo. Wakuru hurumende waribe chawakareketa asi zvinoita kuhwadza. Ipapo wanenge wakuita kumhanyidzana kuti wabenhuke kumabasa nokudidi. Nguva yacho yakaita kunyangara. Tikundoimba kuti rimwe zuwa vanhu vachakona kuzviita izvi wari kwese kwese kunze kwenyika nokupi kupi kuti zviite zvisvino. Munhau dzanyasi wakarima koroni yawo gore rino watadza kuboya mari dzawanga wangaimbisiwa noHurumende kureketa kuno. Zvabva zvatoita kunyangaritsa chaiko nokutoti izvezvi paribe kana ari kuziva kuti woita zvokudini kuti zvitekaire zvisvino. WoGMB wo waribe kana chauri kureketa kuti mari idzodzo dzichapuwa rini. Ndipo zvinonetsa vanhu mukazoona kuita zvavo zvokuzvitengesera wegani kunze kwomusika woHurumende. Ndizvo vanenge vari kutiza izvi nokutoti wabasa vanenge vaida kubhadhawa pokare unenge uda kuti ubenhuke kumunda pokare. Naiyo mvura iri kunetsa iyi heno kuti zvichaita sei. Tikaiti kuramba takaringa kuti zvinopera sei. Iyo hurumende yedu zvikwereti inombozama kukoromora kureketa kuno wakarima mbeu yochibahwe wese wakatomirira izvezvi kuti wapuwe mari yawo yokutengerwa mbeu noHurumende. Paizvezvi wari kufanira kuti wabhadhawe mamiliyoni okuAmerica anoita $62 million US pachirungu. Asi paribe kana chibodzi chaburika izvezvi. Unobva watoona kuti manyongori ega ega nokutoti woHurumendewo zvinoita kuhwadza. Unosaya kuti sei wasingazode kubhadhara kana wawimbisa kuti wanobhadhara. Topedzera takutoringa kuona kuti pfumvudza yakutounza pfumvu kuvanhu nokutoti mumakambanimu vanhu vakutanda kumisiwa mabasa anokudidi kusvikira Hurumende yabhadhara manyongori ega ega ni. Apa Hurumende yedu manyepo ayo aya agweita itsvaka rutsigiro munguva dzosarudzo dziya kuti kwai tichagopa wapwere fundo yomahara akuwazvimbira manje. Kureketa kuno ichokwadi kuti muromo unozarirwa bano hwizi zvokutoti izvezvi wakutanda kuti pamunhondo pamusasa wachiri kudaba kuti warekete zvisvinu. Ipapa wakutanda pokare kuti tiribe mari isu yokuti tigozviita nokutoti zvinoda kutanda maunganidza mari svinu. Aidi rekai tione kuti zvinopera sei. Asi munenge muchindozvionera mega kutoti zviri kuitika. Wachiwenganyasi wanga waripo muzinda unoikiwa wanhu ZANU-PF iroseka paye wari kuti iwo tiri kupemberera upenyu kana kuti kupfa zuwa rakapfa iye Josiah tongogara mugore ra1979. Rekai tindoti mweya wacho urambe wakazorora murugare. Mabhodha Gezi aye magreen bomba akuda kubenhutsiwa pokare. Kwaino Hurumende takufunga kuti tibenhutse pokare National Youth Service pachirungu. Wanova ndiwo mabhodha Gezi aya warume. Hino kuti wari kutifungirewo komana nokutoti ipapa munotoziva kuti inenge yando njodo zvagoimbiwa kana drag race kuti ndiri kufundzisiwa kohwisa vabereki. Ndo zvinenge zvaakuitika pokare nokutoti muhlobo wemubodziwo paribe chinenge chachinja. Tikai tione kuti zvichakoneka chere kundonamatira kuti zvitadze kuitika pokare kutoti nyange wakazviita vanhu wakone kuzvisenzera paribe amanikidziwa kuendako. Wamunangarwa kwaizvezvizvi waenda kuSaudi Arabia koita musangano woSaudi Arabia Africa Summit. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Heno kuti kuzorora kwacho kwavari kureketa kuti ndiri pazororo ndokupi kana vachiita zvakadandi. Watadza chere kundotumira chero munhu aripo ipapo kuti andoende ikoko kumirira nyika miririra wanongomunyepa zvokuita kureketa ikweyo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei ipapa. Ndava ningi mangwana kwaizvezvi agotoreketa kutoti America inofanira kumira zvairi kuita mutsepwede yokuita kuvhiringidza upenyu hwaTrump
panguva dzokuringana nesarudzo painaiye Trump anofanira kusiyiwa kuti aite zvokutsvaka tsigiro apindewo pokare mukukwikwidza kuti agoite mutungamiri wenyika. Ukaona wakunyepiwawo newo ZANU-PF wobva waziva kuti pane pataika. Rekai tione kuti zvinopera sei. Uku mapurisa ari kuVictoria Falls agoreketa kuti aiwa taboya vanhu vokuEthiopia vanosvika 13 wakapinda munyika zvisiri pamutemo. Paribe zvizhinji zvawagoreketa kuti zvakamira sei. Tigoramba takaringa tikundoimba kuti vanhu vanoramba vachichengetedzwa uye kuvhiringidziwa. Komurayo kwaZivhu kila Zivhu ipapa agoreketa kutoti imi ndapotsa ndapfa munguva yekukirina masino ndakaita tsaona asi aiwa ndiribe kupfa. Wakomana rekai tione kuti zvinopera sei. Hino zvavari kuita naikweyo ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvipera sei. Kudzoka kuchitungwiza kuno vanhu vari kurwadziwa idi kwai mvura dzomasuweji dzaita kuita kuzara guta rese zvakutoita kunge ndo zvakanaka zvinogara zvakadando. Hino kuti zvii zviri kumboitika ipapo rekai tione kuti wokanzuriwo wachaita sei nokutoti kana zvikaramba zvakadandika vanhu vachazopedzisira waita kuvhiringika manje. Pokare neicho chirwere icho manyoka chinoita kubva chaingidzira kuenderera mberi chaiko. Tigoramba takaringa kuti wanoikona chere nyaya iyi kuipedza. Mutumbi waBob Nyabinde the headmaster waikiwa nyasi kuguta rokwekwe tiri kuti mweya wachenga urambe wakazorora murugare. Tafara nyasi kuti mutambo wekiriketi wongochitambiwa kuSouth Africa. Umwe wanhu wana muzvinapembe wekiriketi wokuZimbabwe Langton Ndusere ndiye anga aripo akamira ari muzvinapembe ipapo. Tiri kuti makorokotoka ndokuita tuzvinhu. Tichiringadzirikitika pasi rese kutandira muSouth Africa kwai kambani mabhazi yavhaya izvezvi yakutoda kutobenhutsiwa kutoti ivhiringike chaiko nokutoti zvakaita kunyangara zvikwereti zvaakuwatsitsirira zvokuti waakutadza kubhadhara mari dzavanofanira kunge vachibhadhara. Rekai tione kuti zvichapera mushechere izvozvi kana kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa tichikunyepai. ANC papa wagoreketa iwo kutoti waakutumira wanhu kuoreketa naJacob Zuma kuti areke zvaari kuita zvokuita rimwe bato romukondo wesizwe riya. Rekai tione kuti mukondo wesizwe wacho uchaenda nepapi. Ipapa wanenge wari kuvhunduka chaiko. Rekai tione wanhu wanzi watumirwa ikweyo kwai vanosanganisira Zweli Mkhize naiye Nkosazana Dlamini Zuma. Rekai tigoringa tichiona kuti zvinopera sei. KuZambia kwai izvezvi gurukota rinoringana zvosavirano dzimwe nyika Stanley Kakubo abudisiwa pavhidhiyo ari kutambira mari kubva kuwaChina. Hino kuti imari yei kana kuti chii asiya basa areketa kuti aiwa ndasiya basa. Rekai tione izvezvi kuti achasiyiwa akadando chere kana kutoti zvaakutomutsitsirira chaiko zvokutoendesiwa kujere. Charamba takaringa hedu maperera azvo. Kuti DRC wanopikisa hurumende wari washanu wakutoreketa kuti kubva mangwana wakutotanda izvezvi kuita zvokuratidzira chaiko. Ukaona zvadari ibva waziva kuti paita kunyangara paribe chisvino asi aiwa rekai tione kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Kwai pasi rese mabhengi akaita kubitsa vanhu mabasa vanosvika zviuru 60 chaiwo zvokutoti paribe chisvino ipapa ukaona zvaita kudande kumabhengi kunochengetiwa mari kumakambani kwaana Museamwa nokumakambani kwaana Tombotiya nokumakambani kumwe kusina kana basa. Unobva waziva kuti pakaita kunyangara. Idi heno kuti gore rino ranga rakamboita sei asi tikuimba kuti gore rinouya rinenge riri parinani. Tikaringadza mutambo wekiriketi mutambo uripo wemazuva 5 wekiriketi South Africa ipapa iri kuratidza kuti iri kuita tusvinu. India yaita kuvhiringidziwa. Rekai tione kuti wanopedza sei mutamboyo. Change tichizokunyepai. Tiri ipapo zvedu mabuja aiwa rekai tigumire pano. Ini wenyu Mhanduwe Wenhau.